Makadi baba Shami, inini ndiri right. Zvamakabvirira muchitaurira baba Kachepa kuti vataure neni vati imimi muri kuti ndofanira kukukumbira ruregerero pamusoro pezvandakataura 2019 ndafonerwa naSimba Chikanza wekuZimu Ai. Ndine urombo kuti handina ruregerero rwandiri kuzokumbira over nhau iyoyo, nekuti I will stand on the truth. Zvandakataura kuna Simba Chikanza zvezve hapana kana chimwe chete chandakanyipa, and imimi munotozviziva kuti hapana kana chimwe chete chandakanyipa paipai. And handisi kunzwisisa kuti sei muri kuda kuita nyaya dzenyu muchiramba muchiisa mamediator kunze kwokuti mutaure neni, titaure tiri vaviri. Nyaya idzodzi kana dzichipera dzongopera tataura tiri vaviri. Saka audio yandaisirwa naAkachepa vachidzokorodza futi ndo zvamuri kutaura. Regai ndikuisirai pachena kuti nguva yese yanandakanyarara kai, I think makaverenga mwoyo wangu kubvira kudhara, because inini handina kukuziva talent wamurume waRejoice. I think you know it. Way back uri mwana mudiki ndo pandakakuziva. Uchiuya kumba kwedu tichitandara tichienda kuzayoja kuenda maprayers nana mai Nyaruge, things like that. And pese ipapo I never knew kuti uchazoita murume waRejoice. Zvekuita murume waRejoice iwewe pachako unonyatsozviziva baba Shami kuti Vui, Rutendo, gogo yaFele, Aroni kusanganisira nasekuru, they were against relationship yako naRejoice. Ndichifonerwa ndiri kuchinhoyuku ndichiudzwa kunzi mwana wako audanana nebenzi, mwana waKirera tazvitya. Zvandaiudzwa inini. But I came kubva kuchinhoyi ndikatora Apostle Nyamandu tikauya kubasa kwako kwaRabz, and I supported you throughout. I remember ndichitosvika pamba inini ndichisikoenda kumba kwa mbuya Shumba uko, ndichiona Rijo akagara kuseri kwedhoo. Audzwa kuti mama vako wauya achinditya. Ndikamutaura kuti usanditya hako, ndambouya kuzokupopotera, handikurambidze munhu wawada. I am the only one who supported you panguva yakanga ana Vui vachiti kudanana nebenzi iroro Saskamu raKirera. You know it. Ndini ndakamira newe. Sekuru chaivo rimwe zuva ukafona ukati wewe ndautaura naambuya vangu. Sekuru wangu akagara pasofa vakashedzera kuti hakuzi ambuya vake. That was the time. And ndakamira newe. Handiti ukatora Rejoice makagara mese, zvese zvakazoitika afterwards. Ana Vui vachienda kuUFI vachiuya kuGlenora vachisvika vachikoshorapodza zvinenge zvaparidzwa kuJRM vachiti zvapadzwa kwamakandwa ndo chaizvo chaizvo. But to my surprise handinyatsooziva kuti if you be a true man of God, chii chawakashandisirwa kuti ugozosvika pakuona inini ndandini dhodhi Saskamu rekuti murambe muchinditreata the way you are treating me. Handisi kuzvinzwisisa. Ndandakanyarara pesa paka kubvira kumashure Rejoice achiri mupenyu kune zvakawanda zvakaitika, kusvikira pakutengeswa kwemba yekuGweru yakarambwa neGweru City Council kuti imba yaitengeseke musina kuya nemunhu ane zita rirapai pachitaurwa zita rangu. Vana avo vakaenda kuHigh Court vaida kunosainira estate yababa wavo, vakanzi vakadaira mukoti kuti nini ndakupenga handizikambe kwandiri. I know kuti zvese izvozvo mamuri kuseri kwazvo nana Vui muchisapotana. Chandakuda ngazonzwisisa ka ndechekuti saka inini pandiri kunzi ndikumbire ruregerero pacho ndikufanira kukumbira ruregerero rwei? Inini ndiri kutaura zvinhu zvaunonatsoziva at the back of your mind kuti hapana kana chekunyepa. Zvese zvandakataura paipa ndezvechokwadi. Handina chandakatombonyepa paya. Kana dziri nhau dzekuti makadanana namai Vhurumuku, asi zvekunyepa zvezve. Hapana here zuva rakafona mai Vhurumuku midnight vachiti vachinzi varwara wati ndikamuka kubva kuSpare inini kuGlenora kwekwe ndikataura kuti hazviite kuti muende kumba kwamai Vhurumuku muri mega, mutoenda namai Apostle kana kuti totoenda tese.
mukaramba kadzokera norara. Ndikaisa question mark. Handisi mwana mudiki. Nyaya yatariro yamakanga makundiunzira masamonzi ndakusungwa ndiri kumarondera uko. Ndikamira ndikati kana ndichienda kukorosho handei. Aina kuitika. Hauna driver kuenda kuNorton. Ukanotaura kuti mama ndiri kumbira kurora tariro nerweseri ndomuita South Africa. And my daughter was still alive. Zvese izvo zvichiitika. Ana tsitsi chienda mbuya hazvina kuitika. Ndinawo maaudios akarekodwa natsitsi chienda mbuya muchitaura pafoni pamakasvika pakutaura kuti inini ndine bipolar, but ndakanyarara. Why? For the sake of peace pakati pangu newe, for the sake of Shamiso and Bryce, vana vakazvarwa naRejoice. For your own information, Rejoice is my only daughter, my firstborn. Rejoice ndiye mwana wandakatanga kutakura nhumbu ndikaziva kupinda mulabor for the first time ndichizvara Rejoice. Akafira mumotikari yawaidhiraivha iwewe, but handina zvandakaita, ndakanyarara. I was treated badly nehama dzangu, my immediate family, kusanganisira mai vangu. Ndikashamisika ndichinzwa muchitaurira tsitsi chienda mbuya kuti inini handida kuenda kurufu rwagogo yaFele nekuti ndakati vairoya. To correct you on that, handida kuenda kurufu rwagogo yaFele because ndandiri muquarantine ndandabatwa COVID. And I thank God kuti Mwari vakandichengeta ndakufa neCOVID zvakaita vamwe. Ndichichengeterwa kuti ndisvike pandiri nhasi apa pekuti mupfuurire mberi muchindishungurudza naika muchiita zvamuri kuita izvozvizvi. But I think I've heard enough. Jerai muchiitangai yanga ine vanhu vashomanana. I was one of that person akakuona muchitanga jerai mabva kwaGlobal Truth kwagapa uko. Mukatanga jerai muchiti muri muvhangeri muchidii muchigara pamba pambuya vaiva yavo kuGlenora uko imba yanga ine 4 rooms iyo. A lot of things happened ipapapo. Mukandikumbira phone yangu musina phone. Mukatora phone yangu mukanaitengesa muchida kubhadhara rent. Ndati ndichikurimainder imanje. Mukadzoka muchiti mama sorry phone zvazodii. Phone yo mukazondipira kwaSton Park zvakunge zvekudenana. Ndarama chitaura ndiri kuda phone yangu. Mukatenga phone iyoyo mukandipa. Ndikanyarara. Handiti ma t-shirts amakatanga kuprinta muJRM handisiri ndakaunza. Ma t-shirts red yellow amakatanga kuprinta muJRM makandibhadhara ma t-shirts iwayo hamuna. Mamwe acho akatorwa naNomo kumarondera akauya nawo akakupai. Handina here time andakaunza mabhaketi chaiwo ekugezera kumba kwenyu musina mabhaketi ekugezera. Amai chamashindudza mama hatina chakati. Paidawo kwako pandaishanda paipaika I had every right yekutora zvinhu mustore room ndichiita kuti mhuri yanguwo inini idye, but ndakashamisika kuti makakwanisa kubhadhara Aaron akatombotanga aramba, but you paid him kuti ataure bad about inini hanzvadzi yake. For your own information, Baba Shami, you destroyed my family, right? Ndikanyarara. Asida hangu kutaura zvakawanda nekuti zvakawanda zvine munotozviziva. And you know very well kuti ari kufanira kutenga achitokumbira mumwe regerero ndimi. Ina nda mwana wako ari muguva kai? Wangu ari muguva because of you. My only daughter, my angel. Wamakanga mabvisa kwandiri akuti ange inini ndiri stranger kwaari. Rejoice akagona kutengera erengwe phone yasina mbobvera akanditengera inini. Handiti ndikanyarara pese ipapo. Ndakuti ndikauya kuchechi ndichibva kumarondera maindoona kunge ndiri Sascam. Ndikanyarara pese ipapo. Ndikabuda muupenyu hwenyu Rejoice afa. Handiti pakafa Rejoice takamuchemera kwaSton Park. Ndakanga ndichiziva kubhuruku inini. Patakaenda kubhuruku ndiye akativhurira gate chipinda pagate. Hazi Vui. And who is Vui to me? Handi munin'ina wangu. But wakati destroy talent. Ndakutaurira chokwadi. You destroyed my family. But urida kuramba uchenderera mberi. Wakunditaurira inini ndofana kukumbira regerero. Ndine mwana ari muguva because of the car yawaidhiraivha iwewe. Ndini kufana kukumbira regerero manje. Do you know kuti kachepa pakauya Gurumonzi achinditi mama ndanzi ndikutsvagei akanitsvaga through tatenda wacho wamakashedza wabva kumarondera zvematrix futi. Mama ndati tsano waye kuno chichichi but makazenga kuti tatenda unge Sascamuko achidzona namarange kuti atigone kukuti tsano iwewe nekuti mudadzadza yako yakafa panapa. Handiti zvese izvo zvakasvika kwandiri zvakawandisa ndakada kutaura zvese zvakawanda, but ndakandichimedza all along. Chanda ndichizviitira ka ndiri munhu mukuru ndanga ndichizviti inini talent achafa akachinja akatozvara naRejoice Shamina Bryce vazukuru vangu. Let me maintain peace kusvikira iye aita come back to his senses
ozonditsvaga zvake pachake zvisina mumwe munhu mukati onditi mama ndauya, like what you did pawakapinda mumba kwaShidon Park, box raRejoice riri pahwindo paipai, wakapinda imba ikavharwa zvikadii manyepa zvenyu kuti hanzi ZANU-PF ndoyauraya Rejoice. Do you know that I've got people right now vari kunyatsoziva kuti ndogara panapa nechikondo choti imba inobhadharwa rent nemi, vanondibvunza kuti mama zveshuwa mune mwoyo wakanaka, vanoziva nhau dzekuti imimi makarekodha video muhospital muchinyepa kuti pane mota yakakuteerai mukazodii. That was a story that was cooked. Accident yamakaita mumasvingo yakauraya mwana wangu iyaya, there's no ZANU-PF munyaya iyaya, musanyepe zvenyu, haimo ZANU-PF munyaya iyoyo. Ndine vanhu vakatonyatsondiudza kuti takarekodheswa video muhospital vane maV11 chaiwo masvinu. And do you know kuti right now Tariro akakonfesa kuti wakadanana naye Rejoice achiri mupenyu, ukazogara naye kuSouth Africa Rejoice afa. Hamene zvamakanga mavimbisana zvamusina kuzoitirana achibva azobva. Do you know ndozviziva kuti there are people we are paying kuti kuvapa vhara muromo. Uri kugona kupa vanhu vhara muromo yekuti vasataure zvavanoziva pamusoro pako zvakaitika, but wakutaura kuti haugona kubhadhara rent yemba yandogara inini. Ndakanyarara ndirini ndinotokwanisa kunge ndichinyatsoita kuti nhau dziri kuitika idzi dzigone kunonyararwa. Why? Because ndikataura inini chako kahwani kuti vanhu weka zivai kuti ukama haugezwe nesiponge tsvina. Nyangwe munhu yomukatakatadza zvinengei acharamba ari mukwasha wangu ende akabara vana naRejoice. Please maintain your peace, mind your own business. Muri kwamuri ikoko regedzai ini nemukwasha wangu, kana chikoshana tikoshane tega, kana chiva patinosvika tosvika tega, but uda tokontinya. Inini now I have decided kuti hamundiudza kuti ndikumbire regerero kai. Pamakatuma kachepa kuzonditora kugoromonzi ndakanda kumbira regerero, zvakanga zvaraiti. Kana kuti makanga magadzira kadraft kenyika kaka kekuti vachengeta 3 years, kana tavachengeta 3 years tovatamba rafu. Vakatoenda kuna Maishde vakanotaura kuti hatichakwanisa kunge tichienderera mberi nelisi. Vakavaudza muna February, but they didn't come to me kuti vandiudze vanditaurire on time, nekuti vaida makanga mavaudza ndofana kundifixa kuti ndisare ndiri patight ndichinyatswa saka ndichondoitorepi. Kana vandiudza May achitanga ndobva ndapinda pama1 ekuti panosvika June nesina pekutangira, saka pamunozonditi ngavakumbire regerero nendisina option. Manje I'm sorry to say this, if it means kunotaura ndiri mustreet, ndaburitsa midziyo yacho panze, ndakagara ndiri muroad, ndozvandichaita izvozvo. Inini ndinda kuchikupai ultimatum yekuti imimi kana muri kuda kuti zvinhu zvichite toba right pakati pedu ka, don't tell me kuti ndikumbire regerero Jesu ari muguva kuGlen Forest uko. Azviite izvozvo. Tombstone ragogo yafele makariisa pasina kana hama yavo. Idzodzo inyaya dzakahenga so dzekuti kumperi nekumperi dzange dzakunzi mudzinza rekwa yafele mune mhosva yakaparwa, makaiswa dombo remuroora paguva pake musina kutaurira hama dzake. RaRejoice chairo makariisa, inini handina kuwana mukana kuti ndiende ndega ndosabva ndoda iri kuti Mr. Tombstone paguva remwana wangu muchindita stupid. Ndakanyarara zvangu handiti ndopamakaita arrangement yenyu ndezogara panapa. Mukati munobhadhara maschool fees akuku, aidzidza pachinyika akuku zvakanaka, ndichibhadhara mafees akandai kuafforda. Mukati ngavabve ikoko mafees atanondobhadhara, mukabhadhara 1 term mukaregera. Did I say anything? Ndakatora mwana wangu ndikamuendesa kwaari kudzidza kune mari yandinokwanisa kuafforda. Handiti musabhadhari panapa. Mukati mabills emvura panapa achabhadharwa for 3 months, nothing was paid. Right now pane chikwereti chemvura panapa, pane bill remvura roda kugadziriswa, but makutanga kutaura kuti mama ngavabude mumba imomo achakwanisa kubhadhara rent yacho. Ofisi yedu yaomerwa. Ofisi yenyu yaomerwa kubhadhara rent yemba inoi yandogara inini amai vaRejoice wawakauraya nemota waidhiraivha iwewe. Asi kupa vanhu vhara muromo dzema 500 kuti vanyarare nyaya dzavanoziva nekuti vari kupuwa ma 500 every month. Sorry to say this, ndakanyarara nguva yeseka, but I think mandidhirira zvakwana. Inini ndine 52 years. For your own information talent, ndiri mai vako. Ndiri mai vako, uri apostle church ikoko. Inini ndiri mai vako. Zvandinotoziva pamusoro pako zvandisingandototaura zvakawandisa. Boss wakakura ndichiona. Handiti wakakura ndichiona. Ana Delvin vese vai ndoziva nezvavo vana vai. Ana Maka ndoziva nezvavo vana vai. But nekuti ndine brains nokakata, ndakachuza kuramba ndakanyarara for the sake of peace. Pandatoona kuti mimi hamusida peace neni. Saka even audio inoi
if Kachepa decides kusaisenda kwamuri achine kuti zvaanzwa azviite, inini ndine nzira yekuita kuti isvike. Ndinayo. Izvo zvamakutyisidzira vanhu kuti hanzi yenyarara kutaura pamusoro pangu here I can do that. Kana muchingoda futi kuuya nepfuti panapa muchizondiuraya inini ka audio inoenda toisendera vanhu vakawanda kuti vazvizoti vakanzwa kuti ndafa ndaurayiwa newe. You are capable of doing that. Kuzvitaura wega. Saka ndakatomirira. Inini ndinda kupa ultimatum. Because right now panapa pana kubhadhara rent ka. Naisa machitaura nditaura nevaridzi vemba. Ndokumbirawo kuti mundimirire zvakazodai. Ndokumbira kuti mumirire zvakadai. Inini ndinda kuchikudzai kuti kana muri kutoda kutoti inini ndinyararika. Ndisataure, ndisajoina kutaura pasocial media na inongwara. Because asitawo vajoina ini. What for? Ndovajoinire chii? Inini ndoda kuti inini newe titaure tega. Tigadzirise ukama pakati pangu newe. A lot of things happened, Baba Shami, and ukunyepera. Zvaunotoziva iwewe. Samboda kuita stupid. Ndayatofunga kuti ndichitaura manje. Vakaisa masola kugoromonzi gogogo yafele vafa maisirani. Handi vaisira mbuya yako kuti ndobva kugara natariro. Inini oti wanda kunovati ndiraimba kuku masasa paki. Mukafenita imba inoi. Nhasi ndiri kunzi ndibude. Where do I take zitebhuru rine macheya 6 rakaiswa munomi? Makandidisturba life yangu. Ndakasvigarira kugoromonzi ndambokutsvagai. Handiti ndambokutsvagai. Ndakagara pana ndakagara ipapo. And right now ndandatowe somewhere. Ndichibva ipapo pana ndiri ipapo. But makachuma Kachepa akauya akarereka musoro akati ye mama ye zvakazodii zvakazonikatakurwa namugore ndikaunzwa panapa. Ndikaona mba muno mune magroceries and what ndikafunga kuti maybe machifunga kuti regai tigadzirise zvinhu namama, not knowing kuti kumberuko mune zvenyu zvamuri kufunga kuzoita. Manje I'm sorry. Inini ndinda kuchikupai ultimatum. Mai pano vati vari kuda mari yavo. Thursday by 4 vati kuda mari yavo. Please make that payment. Kana musina kuita payment yoyoka, ndine option yandichaita inini. If I'm to pay ndega ndichabhadhara. Kana ndabhadhara ndine nzira yekuchita kuti ndichitaura zvandakuda kutaura zvacho. But mukameka sure kuti mabhadhara ende mandibata nditaura tiri 2. Who is Kachepa vamuri kuisa pakati pedu apa? Aivepi Kachepa ndichitakurana negrosa ndichiya kugulenora ndichikupai chikafu. Jeremy Shtangai musina chinhu. Pamakatengesa foni yangu muchibhadhara rent yemba yekugulenora, where was Kachepa? But nhasi Kachepa ndiyakunga anotonga inini. Iye imba yanogara pachidhoni pake kubhadharwa nechechi. Yangu ini ndo yakunzi hatichakwanisa kuibhadhara. Where are you coming from and where are you going? Muda ungatsozama undiburitsira kuti chii chaizvo. Undiburitsira kuti chii. I think ndanyarara zvakwana. You treated me badly. Pakafa Mai Shami ndikanyarara anambuya kwamuchato vachintaura kuti nyarara siya zvakadaro. Vanhu vachipinimidza vachiita sei ndakatata nemasoso ndakanyarara. Up to today ndakanyarara. Panaona kuti makuzoti regai tidai sotaura kuti bamwe vanhu vakuda zvakanaka. They are coming back to their senses. Dzimwe nyaya Baba Shami izozivai kuti dzinorwiwa nevafi. This I want to tell you. Zvenye zvoda kunyebera zuva bhaibheri muda kutaura zvina basa vese imi muita kuti njengatsika nemagariro. Dzimwe nhau dzamakaita idzi dzinorwiwa nevhu. Dzinorwiwa nevari kumhepo. Tichivabatsiridza isusu. And that's exactly what I've been doing. Ndakamurota Mai Shami achintaura kuti mama ndimutsei. And I did that. Izvi zvandombokutenderera ndakazviita. Ndakamumutsa. Mamutsira ndakamuita acho iwayo. And ndozviziva kuti pane time dzaunotombomuona. Ndotozviziva kuti netime dzaunotombomuona. Saka please, I think kana mukatumidzirwa audio inezogara pasi muiterere zvakanaka. Kana maiterera zvakanaka moita kuti by Thursday rent inge yabhadharwa. Ikange isina kubhadharwa ndicharadza ndichaita inini ndobuda pamba pevaridzi. By end of June ndenge ndabuda pane zvandichaita. Kana muchizounza pfuti, kana muchiunza kana chii, I don't care. Kana muchizviti munodzima vanhu ka nemi muchadzimawo because kudenga kuna Mwari. Hakuna anombogara panyika pano nekusingaperi. Whether mandidzima nhasi nemiwo muchadzima chete. Saka ngatitaure zvinhu tichiziva kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Andiona nenaro nhasi nini because of you. Andiona nakuti nhasi nini because of you. But muda kundiforsa kuti hanzi imimi itoita kuti mutaure a lot of things happened. Mukanorwa nambofanira kugulenora kundozviziva. Nyaya dzedzo ndodziziva. Zvakanakisa ndinadzo nyaya idzodzo. Ana Tsitsi Chenda mbuya uko wakadanana naye right under Rejoice's nose. Inditobva tafunga nyaya idzodzo dzinogona kungofushirwa dzakadaro. No. Garai pasi mufunge zvakanaka. Ndangatsoona kuti zvakatonaka kuti ndichitaura.
kana kuti ndirambe ndakanyarara muchitamba muchindiita stupid because ukaverenga mwoyo wangu talent ukanzina kuti mwoyo wamama vanokasika kuregerera, mama vanoita zvavo zvinhu zvavo vachingoti aiwa handidi zvekutaura. I am not stupid, ndiri munhu mukuru. Treat me like that. Ine ndirambwa vako. Treat me like that.